Iwe mfanewo hauna kana tachi yoruwe kurwara njere getaway. Tachi yekuita seko mudhara imo murokesheni makazara chembere nevakadzi vevanhu munenge muchida kuti ndidanane nezvibage manje nini. Unoda kugaira ndo problem yako waiziya. Unogaira masinistereki ndosaka uchigara usina kabhebhi. Kuno kughetto kuno kumabhebhi ari panzara asingaiti chirega kuainzanisa neako kaikuchando. Amaya gangster mamwe maghetto kaatinoziva unotowana mabhebhi anenge akanaka but chighetto chenyu chinechi aisarenda hakuna kana mabhebhi. Mashoma acho anenge azobudikira munenge makamasangweja kudhara munotogovana wewo nana samutoko vako nechigarwe apa ndee ndichitiwo kandi netimu rakagara paposition ndo richandiseterawo pena but unosvika pachikamu chekuzorora. Mapena anoseterwa munhu ane action rastaman. Iwo ungaende kuvazukuru nemanozera unoita iwayo. Vazukuru magura rastaman vanotoda munhu ane energy nekuti vajaraukiswa nana makanika. Ana makanika ndo vanoita sei? Ana makanika rastamanika itimu rerera jera kukweva peturu dhabhuraka parinozotoda muzukuru wagwana wozoda kubudikira zvakwewo rege nezvidripi zvakwezvo ukati muzukuru anomirira rabhishi iyoyo neva rastaman. Asha dai kuine mabhebha akanaka ka dai ndakasimudza uwazi manje mabhebha acho mamwe acho ka zviri nani nditi angobhachureni one muzukuru yasvika eudi hayo manje ndo type yangu manje watch and learn. Hayo futseke maniwe uyo muzukuruyo toki ari kutomufudza waiziya siyana nezvauri kuita. Masikera sei kwana mukoma? Muzukuru bho here wabva waita sei pedu paye? I'm good hangu. Ko vamwe vacho makadii zvenyu? Naindokumburawo kubvunza. Imari machips. German hamusi kuona here kuti muzukuru ari kukutaudza iyoyo. Panapa zvedu muzukuru machips ka hatisi kugaira zvekudaro waiziya. Nozvi chete takaenda. Eish, mawani. Saka ndoita seko. I only have 40 bond. Ko vamwe vacho ava asavataure o vakatsamwa. Tinobva tatyaka naye asikana. German pindurai muzukuru ndokuputitsai manje. Oh Lord, you are so great. Mwari makanaka ndokutentai. Mwari mune rudo munopindura munyengetero nenguva dzakafanira. Dear, yes, uri sei? Please ndiregererewoka. Ndanga ndichambotaura naMwari ndichivatenda hangu. Kutaura naMwari? Asi munoprofita? No. Ndanga ndiri kutotenda hangu Mwari nekuti aita kuti ngirozi dzekumusoro kudenga kadzidzikewo kuya pano panyika kuzotaurawo nesuwo sisu zvedu vanhu venyama. Jesu Kristu mwana wakanaka chose. Ndiri ngirozi hereni. Naimi ndakatosvatirawo wanini. Please angel usataure mashoko akadaro iwayo. Sorry. Saone ndichibuda kamusodzi kudai so ndatosorwa nemanakiro awakaita aya. So zita rangu inini ndonzi Rege. Ndinobva kuAustralia ka. Mutara wangu ndimeya kuAustralia ikoko saka ndiri mwana wameya. Wow, that's so nice. Ini ndonzi Vai. It's nice to meet you. Ndimi kutengesa machips here. Ndakashoterwa kane mari asi ndakanchimada. Usatye Vai. Ona kainini I'm a very big person. Ndinongoita zvekufamba ndichifidha vanhu vanotambura ka. Saka machips aya kaya ndiri kutomabika ndichipa vanhu for free secharity. Don't worry, machips uchaita ekupedzisira wakudzova. Wakambodya shwama here Vai? No, handisatini sha. Ndakangoiona paTV chiAdvertise. Yeah, don't worry mzukuru. I will buy shwama for you. Saka ndanga ndiri kuti inini German mukwane manzwa. Australia ipi yacho? Kurimandi kwamanga muri ikoko ndo kwamava kuti kuchando. Iwe violence inzwa ka iwe. Iwe chikombera. Undikwanire wanzwa. Ndonzi violin kwete viorini. Ende iwewe ndotokuziva. Handina kana one chinhu chandingateerera chinotaurwa newe. Wakangana kuti wakambodana sisi vangu uchiita basa rekuvakumbira mari. Get away maniwe. Kunonzi kueconomize sichazika paghetto. Handirwadziwe neweni ndiratongokuonesawo zvangu. Wakamboona kupi mwana wameya wokuchando anopfeka bhutsu yakabhenda unge yamusapenda? Triple, don't be stingy sometimes. Siya utitore mabhebha aya sha. Chiko naye amana. Zvese munenge muchingoda kutora ko isusuwo amana. Teerera hako naye Vai. This guy ka ndatomupa 100 US makuseni just to spoil himself. But apa akuda Don't worry Reg. Listen, handina kana basa neuyu. We know him. He is a loser. Okay. Saka iwewe mudhara iwewe wakutozikanwa neundururani muraini munomu. Vai, you can call me personal person. Ndozvandaita kakwedu kuAustralia. Okay. So ndokumburuka machips aya.
my personal person. Zvaendwa izvi. Ndambofunga kuti anobva kuAsia, chizvarwa chekuindi, kuti ndifunge kuti mwana wemuAfrica. Moyo wangu wandirambira, ndamoti hello.